Mutungamiri wenyika Emmerson Dambudzo Mnangagwa wosangana naVP Constantino Chiwenga. Aiwa, panguva ino itoona kuti hazvina kumira zvakanaka. Pane dzimwe fesi dzanga dzakapfekiwa muzuva ranhasi, meaning yesterday, patoona kuti mutungamiri wenyika, aiwa, achidonata mamotor vehicles nemasmartphones, aiwa, pamwe chete necash kumachiefs. Aiwa, toona kuti VP Constantino Chiwenga uye akapfeka, ameno iti ifesi ipi iyi yekuti muromo unenge wakapinda mumhino, pauchiti kune mutungamiri wenyika. The situation was very tense. Don't go subscribe or like on the bell icon. So muri kuona mapictures mega, muri kuzvionera. Mobuda nyika uchinzi Comrade Mnangagwa handed over smartphones and double cab vehicles to traditional leaders at the annual chief conference. He also gifted them 1.5 US dollars each. Sezvamuri kuona mapictures, munyatsi kuona mega. Aiwa, even VP Constantino Chiwenga vari parutivi nemota, vachihandla over mamotor vehicles and the likes. Munyatsi kuona kuti the situation is very very tense. Chiwenga akatsikitsira pasi akabata maoko, zvinyatsoratidza kuti Chiwenga haasi kufara nazvo zviri kuitiwa, aiwa, zvekudonata mamotor vehicles nezvimwe zvakadaro, iko vanhu vachitambura uko. Recently, VP Constantino Chiwenga is challenged zvigananda kuti kana mune mari zhinji, ko munongorekerei zvenyu kungovaka mafactories, vanhu vapinde mabasa? Tiri kuona kuti vanhu vari skilled, mumwe anogona neprofession yekuva teacher, mumwe engineer, mumwe doctor, mumwe zvakadaro, vari kuonekwa kunzi vanozopedzisira vakuita zvimwe mamwe mabasa asingaenderani nedzidzo yavo. Vamwe ndo vari kuonekwa kunzi vari kubuda chine kune dzimwe nyika, zvinoonekwa kunzi zviri kuita our own country brain draining, kuti vanhu vane zvipo, vanhu vane matalents, vanhu vane fundo vanobuda mune nyika ino vachinotsvaka magreener pastures mune dzimwe nyika. Todze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi Chiwenga chaadisplay, chinyatsoratidza kuti Chiwenga is totally against this. Kuna comment section medu, mafungiro enyu. So subscribe or like, achita on the bell icon.